Jini. Wadi. Just confirm. You're right. Ndiri bho. Momzi yako iripo? Mama wabuda. Kumdara. Vabuda vese na na baba. Oh. Aenda parefu zvavo. Eh. Asi wanga watumwa. Eh, haana chiti imboona kuti wagwana. Kufamba same area. Ndichinyatsonzwisa dazomorei naiwo komba. Timonditora mvura. Mbo dai dai. Oh. No, Pombo, uri kudaiko nayo Pombo? Uri kudaiko nayo Pombo? Selina zvaunenge uri kuchema. Chii? Abike here? Kuchema usina basa nyaya ndamuroera kudhara ndoyari kuchema iyo. Wabika mbamu? Inzara here? Pamwe mwana ane nzara, mwana anenge aine nzara mongomubvunza zvekuti abike abike. Chii Selina? Varamba vachikuyema ikoko. Varamba vachema ndokurova futi. Ire chinzwa kuti mwana ari kuchemei, chimbonyararai. Uchemei? Vabuda nababa fomba basa raziya panapa saka nditi ndiri kukumbira mvura vandapinda machindimucherera basa racho. Saka ukachemei kuti munhu anwa mvura? Tinzwa kuti mwana ari kutika. Taura. Ura mvura yako. Abva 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 sara achitevera andirepa. Jesus. Nhai Mwari. Sinyoro mwana ari kuti arepwa apa. Fumbu, mwana wavhuruzu. Takanganisirwa mwana apa. Chinyarara mwana. Atinde kumapurisa. Atinde kumapurisa watakurepa. Sinyoro dai dotonoripotwa izvezvi. Because atizive kana munhu Asi Fumbu kuda kundishatisira mwana nezvaari izvozvo izvo anondirepera mwana. Kanganisa life yemwana wangu. Eh? Kanganisirwa upenyu hwemwana. Zuva sei nezvariri zviri kukwapuka muromo kana ruri rwara. Ndarera mwana wangu zvakanaka wani. Tatangokura pano nenzara nekuti tandarera. Ainetse mira ndisvikeko. Mira ndisvikeko. Hande kumapurisa. Tuna mapurisa. Echimira ndandasvika ikoko. Mira. Iwe number. Iwe fana kugadzirira. Nditanga ndanoona ndaudza baba wacho zviri kuitika namai acho kuti mwana wenyu aita se arepa. Ini ndakuenda kumapurisa. Sinyoro pane ndiye kumboenda kumba kwavo here ngatingo. Aiwa ndokuti vazive kana vakazomushaya, kana vakazomushaya vazive kuti mwana wavo waenda kupi. Stupid yemunhu. Dai kuma. Sena chipinda mumba. Izvi mwana ari kugamina ari kutadza kufamba akanganisa. Svike panapa. Dimos. Mwana wako ari kupi Fumbu? Kwakanaka. Usaseka, handisi kuseka newe uri kuzvinzwa. Handisi kuseka newe. Watisweresa uzvi. Saka iwewe pouya kumba kwangu kutaura nyaya yako yekuti uri kushungurudzwa nemukadzi panapa, wanga uchimema kuti mwana wako asati achiachirepa mwana wangu. Ye? Dzotaura. Hadzitaurwi pasi, ndiri kutaura nyaya yekuti mwana wangu arepwa inini nemwana wako Fombo. Ndozvandiri kutaura inini. Wati? Ehe. Iwe ndowatoutumwa naFombo yekuti uyozoona kuti ndiripo here ndoenda kupi. Kuti musare muchirepa. Andiri kuona. Stupid yevanhu. Zvanandichakudza Uzvi- zvazvo. Fombo wako wamona. Sinyoro ka. Kana iri senyaya dzafombo. Kana uchiti fombo aripa. Kana fombo aripa. It's better ngaasungwe. Ndo nyaya iri kungoitika ipapa apa. Iwe futi urimo munyaya iyoyo. Ndapinda papi. Handiri kuzviona. Iwe wauya kumba kwangu wanga uchidei? Musoro iwe Sinyoro. Ini ndati sinyoro ita zvaunenge waita. Andika. Eh, ndiri kumusungisa. Eh, ngaasungwe. Newe. ngaende kujeri. Uri baba waiko iwe? Uri baba wakaita sei unoda kuti mwana asungwe avharirwe kujeri? Tinozomuwanepi? Saka mimi ndozva zviri kunakidza handiitika. Zviri kunakidza kuti mwana wangu arepwa nemwana wenyu handiitika. Nafombo, mwana kubrekwa nebenzi, nebenzi. VaSinyoro, musataurise zvino Hanje ndakuona, ndakuona kwainotsvika nyaya. Ndokuripai iwe. Mundiripa nei? Mombe mune here mudanga tiwaripa ava taura nawo. Masanda. Chii chakadaro ichocho? Maswana. Kubrekwa nebenzi, Chii? nebenzi, fombo. Iwe uri kutunidza mwana zvaite zvanditi. Izvozvo tozotaura. Hanzi fombo arepa. Yes. Ehe. Irape. Toapa zvipfuyo mombe dzavari kuda mudanga hani dzirimo here? Mombe dzani? Ah, Kana wataura dzedu. nyaya yemombe pamwe mutora zvinhu zvemusoro. Ehe. Ehe. Zviro zvenyaya. Because handingambosekera zvekuti mwana anoripwa nebenzi. Wati chii? Ndatisiyai fombo asungwa. Ndiye wakajaidzwa iwe. Indi wakaganhira. Andikuona chimwana icho wakachijaidza ichi. Right, nemi futi amai ndokusungisai futi. Nyaya ikanonoka kuripwa nyaya yoka, ndokusungisai mese. Muri kuzvinzwa? Alright, signor. Dzikamai. Alright, signor. Chigara pasi titaure. Aiwa, ina ndingoti anogara pasi ndanzwa nyaya yako ndikagara Gara pasi pasi, kuti sorry, taura. zvinoreva chii? Ukandi sorry zvinondibatsirei? Ndikagara pasi kuti sorry Sorry yagara zvinobatsirei? iripo. Yei, Fombo yei atamba. pamwana. Akomana, nzira. musatambe nevirginity Chimbogara muri kuzvinzwa? pasi, signor, chimbogara pasi. Asinyoro muda unzwikwa Mani, naniko? mwana abrekwa Mwana kumbo. wenyu ndiye anozoshorwa munharaunda ka. Titaurirani. Stupid vanhu. Signor. Uda mombe. Taurai ka one, musada kunyepera kunge makapusa panyaya yekuti mwana arepa. Ehe. Watitaure izvo. Ndiye upe mombe ngani? Zato mombe zidanga. Because tauri tiri kuverenga kuti arohwe. Eh. Ndati mombe ngani dzauri Ndo kuda? zvandikutaura iwe unokwanisa ngani? Nyakumana. Ende mombe handingoda dzega futi. Because kuti nyaya isvika pakupera pfungwa mangu ndofange ndichidhakwa every day. Vazvinzwa kubvisa Alright, alright, stress. saka Ehe, ndikuda iwe- nemari, alright, zvimari pamusoro. alright, kuti mwana asaende kujeri handiti Eh. iwe unga uchida chiwe Right, mukata mombe 4, 4. Ngatiwirirane ipapapo. Tisati kumberi 4. ratodanga rese Zvoita ka ingoita kuti zviite. 4. Alright, alright. Ora ndarerutsa uri kubvuma 4. Alright, four dza- Eh, nezvimari, mari nezvimari. Ndokutsvagirai, tinochingokutsvagirai sinyoro. Inini Ndandikuda mari yekuti ndidhakwe kusvika ndakanganwa nyaya iyoyo. Chiendai sinyoro. Nyakumana. Chiendai, Musandidzinga sendawana zvandikuda panapa muri kuzvinzwa. Ngatiwiriranei zvinhu zvindikutora rini. Zvinozonzwikwa. Nhasi manheru ndinotinda mombe Chiendai. tikuwirirana. sawira chitaurira pasi Nai, Ya. Chiendai. Ungatikuwirira Ndati mari. nhasi manheru ndinotinda mombe here? Ehe, Ehe, chiendai. koma zvimari izvi. Zvimari ndikutoenda Ehe, unotsvaga. kana yadaro Kutamba yanaka rai, manje, kana kukanda yadaro kwangu yachena. nhasi Asi ndinototamba. fomboka, fombo ndikamubata tokunomubvisa mazino isi. Ah, Uri kuzvinzwa? handikukuripa here. sawira chienda vanhu Kundipa kukuita sei? Kundipa kukuita sei? Ah, handikukupei mombe Ati foma acharoora mwana akabrekwa brekwa ndiani? Ah, anotomutora zve handiti Dzakujairira mazvinzwa? Ah, tatoroora. Aizvi. Kuroorani? Kugaza mwana Ah. navanhu vepaje vamadrugs vari kuita zva zvaari Autouya kuita maduties anga mwana wangu achiitwa agare nani pano murume manje. wangu apa. Agare pano muri kuda zvinhu zvangu chete. Chienda kana Ndinoda zvinhu iyo, ndati kuda zvinhu zvangu Ati nyaya yapera. Ndati mwana agare pano. Eh, eh, tuka mombe dzako Haagare pano. ndazvinzwa Kanopenga tikabvisa mombe muroora akutoya panapa. Kanopenga. Haiwawo. Kupusa izvozvo. Unorwara. fombo so my cows are gone danga rese raenda Eh. Asinyoro. Ayaya. Tatomirira imi kwamudzokera. Andadzoka. Tapedza kugadzirira maendere polisi. Magadzirira Tatopedza kuchinja tiende kumapurisa. kumapurisa. Eh. Ah, pane zvandazoona fombo ndamuona ariko. Ariko baba wacho anga aripo futi amai acho aripo. Mufana wepokoto. Hanzi chi? Ah, pane era. Era iyi futi. Ngataure chokwadi uyu. Vari kutovawirirana fombo ndiri kutaura kwaita kwandiri. Nei baba. Plus uyu handi aovha 18. Nhai Serina. Hausi wasvika 18 here? Hanzi mawirirana zvinhu izvi. Nei mama dai ndawirirana naye ndawe nchiti ndarepwa here. Baba unotaura zvinhu zvokunyepa baba. Ah, iwe plus Siyo unozo nyaya ihombe iyi yamuri kutamba ndabvunzisisa nayo. kuti mwana uyu anga achakakwana here umhandara wake zvikanzi baba sisina saka nyaya iyi haina value Siyo mwana wandakabva kutarisa manje manje ndikaona akakwana mota anga asisiri imika. Ah, iwe Maenda here kunhuku? kupi kupi kumapurisa ndo tichaenda plus pane nyaya yazobuda ndiwe yatizwa ehe pane nyaya yatozobuda kuseri zvimari zvidoko Eh, ndazonoona vakomana pane zvimari zvidoko doko zvaita se zvabuda saka kuti tichatsvaga nyaya yekuti uyu aitwa sei hazvisina basa izvo ndozviona tati ati achatinha dzimwe mombe plus zvimari tombodya panapa Sike nyaya yemari ndiyo mototi umhandara hwemwana moutengesa. mhandara une basa rei kuna iwe mhandara une basa rei iwe ndakuroora uri mhandara iwewe zvine basa izvozvo nakumana ndikada kuti wakosumudza nyaya yekuti iwe wanga usiri mhandara unoigona iwewe Mwana achinzwa. Ah, saka manje ndozvatiri kutaura zvacho kuti mhandara una basa anongoroorwawo semaroorero andakaita iwewe chandinototya pamwe ingava hosha kuti fombo agona kunge aine hosha Ipapo manje. Fombo anotorwara. Ehe, asi anongoenda kuri kuenda vamwe kuNazareti. Tsetse uyo, pana munhu wese ari kurarama mazuva ano. Zvine basa izvi. Ah, zvine basa rei? Serina zvako iwe. Inamba tibiki. Asi baba motofunga zvekudya ndarepwa. Baba hamuna rudo ba imi. Ndokurova futi. Baba mune utsinye imi. Madedzere nyaya yemukomana wako iwe. Inamba iwe. Ah. Baba musi baba wangu imi. Ana baba ukadai baba usina keni mwana wavo. Ashokadai nemwana. Baba usina keni mwana wavo mambozviona kupi izvozvo? Iwe ndokurova futi iwe. Mambozviona kupi baba usina keni mwana wavo? Chibai baba. Ndarepwa asi Chibai baba. mukutazviona Kurepwa pasi. kuita sei? Ndichienda kupi pano baba? Tikakunzwa kuti wasvika kumapurisa. Tikakunzwa. Tikakunzwa. Ndatonoitaura ndega, ndanoitaura ndega. Ndakaona. Ndakaona pagare pani. Ndopagara. Pagare. Usati pochidaira. Stupid.